ndiri pakati penzvimbo yemberengwa mhuri yeZimbabwe changa chiri chishamisa zvikuru sei mukati memhuri yakakwanisa kufa vanhu vanokwana kuita 7 mukati me2 weeks. Vanhu 7 vakafa mukati me2 weeks mhuri yeZimbabwe. Regai nditaure semamiriro akaita nyaya. Vanhu 7 vakatanga kufa mukati menzvimbo iyi. Varume vanasadzimba 3. Ndobva ndabudapo kwabva kwaenda madzimai 2. Kwabva kwaenda vana vasati varoorwa but vari vanasikana 2. 7. But vashaikirwa kaita vanhu vamhuri yeZimbabwe ndiye kudai munhu aiti akarwara anogona kusaita serious but ungorwara wozoita nguva yekuchema chiti bedway ndiri kunzwa kutsva zvinhu zvakusvika kuti munhu anongovhunduka kuti mana hongu munhu angachiti ndiri kunzwa musoro but zvakakuita but aizoshevedzera kupedzisa kuti ndokumbira mundishevedzera unhenga uye panapa maybe ndikaita zvakanaka ega asina munhu amutuma. Munhu anga achishedzwa mhuri yeZimbabwe zigokora family kureva kuti muchembere anova muchikadzi asara pana sekuru kana kuti baba vasara mukati medzinza vari sekuru mudzimai wavo, right? Sekuru vacho vakafa asasara ndimai. Ndiye inzi nemunhu ndidanireiwo mukavadana ndiri kufungidza kuti panapa ndinonzwa zvakanaka ngawi. But inzwai mhuri yeZimbabwe zvaitika mbuya ava kana vasvika pavashevedzwa vaisvika vaine nzwi riri pamusoro. Munhu wandiri kutaura naye mhuri yeZimbabwe vane makore kuona kuti iwo 91 years dzekuberekwa mbuya but aiwa ukaona vachitsika vanofamba. Mbuya vandiri kutaura ava vana vevana nevana vavo vakakwanisa kubvisa vana vavo nevazukuru vari kugara vari 1 vari vega hapana ruda kuti vana vaende ikoko. Ndiri kutaura mashoko kusanganisira neakabuda muromo mavo mbuya vavo chitaura neni. Ndakakwanisa kutaura nasabhuku venzvimbo mushure mekuvabata maoko ndichiti chingave chii musemuvhillage munzvimbo yenyu sabhuku kuti mu2 weeks munofa vanhu vakawanda kudai vachipukuta musodzi sabhuku. Izwe baba pati mafiro aita vanhu vamanje mbuya vavaiti kana vasvika vadanwa vanosvika vati taura wandidanaka wakufa nditi ari kutivera ndiani aish ndodaro munhu yani kuti wangu ndaakufa but ari kutivera ndinhengi anobva ataura nezuva kuti musi wakati anofanira kuteverawo. Vanhu vekutanga vakateverana mukuba kebhandi vanokona kuita 3 vakateverana zvema4 days. Some village iri muri imwe chete kuti kwa baba mukuru niko baba munene, kwa baba mukuru niko baba munene. Ndobva baba vakutokwana 7 vaingoshevedzana but vakatokwana 7 mu2 weeks. Zvadaro baba pati vana vachibvona kuti varume onai kafino katiri kuita nenzira yachona. Munhu wakupedzesa akurwara achishevedzera kuti ndishevedzere iwo muridzi wemwana akaramba kuti handivashevedzi. Akaramba kuti handivashevedzi ndokubva vatakura mwana ndokuenda naye kuno mumwe mubatsiri wandiri kutaura nezvake. Mubatsiri akamboita nyaya munzvimbo yeimwe mbereka pane rimwe business center akamborohwa achinzi aita chinhu chokuisira. Okay, ndiri kuzama kuti tifambidzane vanhu muone kana kuti vari ikoko muone kuti munhu ari kutaurwa ndiani ende zvakabhoitika papi. Mubatsiri uyu ari kumberengwa ikoko akamboshedzwa pane imwe business center mushure mekushayikwa mari akataura mashoko ekuti izvo pane nyoka irutora chino ndokubva azobata nyoka achibva anzi ndikongo naye waita yekuisira ndokubva arohwa. Ndangochitaurirawo kuti munhu iye ndakaenda kunobasira muridzi wemwana aendesa mwana uyo anzvenga kuenda kushedzera munhu uyoyo. Mbuya avo vakakwanisa kutevera ikoko vasina kudanwa vasingazivi munhu aida kupi vakaerekana vasvika zvikandizvo muri kuenda nemwana muzizero ndi ane zvanoda kutaura Daniel Shiwiri Benefo madii kundishedza vashedza kundishika achingosvika chita ikoko mwana achibva taka kutandaza kutaurira pasi kuti ndakufa mwana wokupedzesera but mwana wokupedzesera uyu akasiya taura vanhu 11 kuti nhengi vanokona kuita 11 ndo vari kutevera but havana kuisirawo masuva 11 vanhu 11 vakataurwa mukoma KB vanosanganisira imba 1 ine vana 5 ende ndo vana vari imomo vese kwozoita vamwe but 5 ndivo muimba imwe chete.
maishiwa zwabata amaive mwana uyu nababe mwana uyu toendele kunoudza vamwe muprofita yakati izvi musachika zvenyu kuudza vamwe nekuti ndiwo mafiri amagara muchida kubva kumashure but pazvaitika imi muchiona itarisiro manje kuti matiza imi mbati mateverwa asi profita anga ataura achiti ndiani wamatiza nekuti ndiri kuona achisvika foshuwa achibva azosvika ndobva adzokera kumba achimodzokera kumba nemwana achibva shaika ndopakataura right vanhu ndopa vakati bhozvo tinokumbirawo kuti mugotipawo nhamba yemubatsiri but amukwanisiri kusvika panzvimbo kuti muone zviri kuitika vanhu vekupedzera paakafa akatora nguva refu ari mumochari mushure mekunge muridzi wemwana achivedzera kuti parufu rwemwana wangu handidi nhengi munhu akanga achitaura uyu ndaamai ava nevana vamwe vakachinzwa sasvike vese parufu rwemwana uyu nemuridzi wemwana saka mbuya wavachivedzera vachiti ndine munhu mukuru asara handirege kusvika parufu zvakaita kuti mwana atorwe nguva refu asati abva kumuchari pandakasvika mukati menzvimbo ndozuva ranga rachinzwa mwana uya kuzoita sei kuzovigwa but mbuya ava vanga vari kumba mushure mekunzi vatumirwa shoko vasingagumi kuti please manzi musauya vanhu vachipromisana matemo kuti kana vangouya pano pachavigwa vanhu vakawanda vana vaamai vakaenda kunoudza kuti mai aiwa kunyangwe musirime muchipomerwa but mungatsozokwidza nyaya yenyu kuendesa kwamambo kana kwasapo but kumusaita sei musaenda ndokubva ndasvika mukoma kebhaundo ndichisiswa parufu ndasvika parufu takabata maoko nevanhu vanga varipo tabatana maoko mukoma kebi shoko rakasvika kuna amai apa kuti neniwo ndasvika apa amai ndokutumira munhu kuti bosho kana chingabva ipapo ndikukumbira kuti auye kuno ndoda kumuona but inini mukoma kebi pandakaenda ndine chinyaya yekunziso mafiro atiri kuita nezviri kuitika zvakawanda nditore nyaya yangu ndanga ndisina kunzwa kudzikadzika kwedzimwe nyaya dzandikatosangana nadzo ikoko zvinoita kuti hana zvivhundutse inzwai mhuri yezimbabwe ndataura nenyaya yamai ava vakazosvika babere mwana akasvika kuti izvo rega ndikushivedzera chimwe chinhu chakamboitika kumashure chino nyaya naamai ava amai ava murume wavo vakasara nemunda wavo wavari kurima right vane mari dzavanowana dzokushanda kwebasa repamusoro raitiwa nemurume wavo zvokuti kunyange vakarima vanochisa mari icho mumunda wechibage mumunda mavo makapinda mombe munhu akanga achibva mukati kuzvimba kudoro achibva kudoro ndokubva anzwa kuti mumunda wechibage mune mombe ndokubva ashevedzera kuna amai ava kuti mumundamo mune mombe mai vachibva vabvunza mukomana we kuti pawatarisa waona sekuti mombe ndedzani Daniel washibwiri pini 4 zvikanzi maonero angu dzinenge dzikwanenge mai vantu kubva vaende kusvikanzi mambotarisa here mudanga menyu mombe dzenyu dziri kumunda kwangu mai vapaona musadaro ndokuti kuvaridzi vemombe ndiri kukumbira kuti mombe dzenyu kana makadzivharira iko zvino zvikuma 9 dzogona kunge dzakabuda kuma7 saka dzine 2 hours chete dzabuda 2 hours dzinenge dzisati dzakuta isiyei dzizobuda kuseni ndo padzinenge dzakuta hadzifaniri kubuda dzine nzara kupaza kureva kuti dzanga dzapinza muda kasina kuguta dzisiyei dzirare imomo kuseni ndiro chirimo chose dzinenge dzaguta pavakaenda kuya vachiti mombe dzenyu dzirimo here ndinofungidzira kuti mombe dzenyu ndio dziri kumunda kwangu yes ndiko here kwanga kune mombe dzanga dzabva mudanga ichokwadi right zvikanzi chikwadi mudanga dzipo zvikanzi kana dziridzo ndio dziri kumunda kwangu but dziregei kupoya kwadzaita kureva nzara mumunda mune chibage mune zvinhu zvekere zvakanaka chidziregai dzirare dzitye kuseni dzinenge dzaguta kuseni nzara muzisitora mangwana Daniel zvikanzi kudini varidzi vemombe zvikanzi zvinoita zvakanzi ndakuudzai musatori but panika kutyiwa nekubvunzwa kana kuti amai kuti mashoko avo havanzi vanhu havari kuti apikiswe zvikanzi ndakuudzai musazvinetsana neni mangwana mukomana webasa nemwana mukomana wepamba apa ndokubuda kuma12 ndokuda kunozama kunobudisa mombe mumunda mukoma KB vakaita 3 hours vari mumunda vachizama kubudisa mombe vakada kutina mombe dzaisa kuungana panzvimbo 1 imwe yetiza nekwayo imwe yetiza nekwayo vaona imwe nemwe yekutiza kwayo votaka kudzikirira mombe 1 kuda kunosiya iri kunze kwechi kwemunda mombe kakusvika tiri panogumira munda chete yaidzoka mukoma kebhaundo zvehasha dzimwe dzenguva dzekuti dzoka yakananga munhu ichidzoka mumunda hapana mombe yarabuda pai mumunda kusvika vakomana vaona kuti kwakuedza ndokumhanyira kuti kumba amai ava ndokuchienda kumba kuya zvikanzi chiandei munotora chii mombe dzenyu ndinovemba dzaguta ndokuenda ndokubva vanzi kuinga zvamambozama kudzibudisa ingada kuudzaiwani kuti hadzibudi tinobudisa mombe dzenyu mai ava vachibva vati izvo handiti maona kuti munda wangu wadyiwa nenyaya yenyu kusada kufudza mombe dzenyu iyo jogosi iro
ndora muchauraya parufu. Jomus iyo ndora muchauraya imimi parufu. Rufu rwani? Hakuna rufu. Bata kunzi ndora muchauraya imimi pachi parufu. Kumba kwa hakuna chi? Hakuna rufu. Hakuna rufu. Ndopa vakafamba mayo chesenge vafamba. Bata chipati bati muda wangu wapara kenini. Ndo kunongedzera mombe dzinokwenda kuita 6 pamombe dzavanongedzera dzese dzakadonha dzishifa. Mombe yakasara imombe 1 yavakati iyi ndiyo yamuchauraya imimi parufu. Mombe dzandiri kutaura mhuri yeZimbabwe ndokumbira vanoziva mombe dzokupiswa dziri 6 mushure mekunongedzera kunongedzera uchinzi dzibvisei kana ndida kudzipisa bati dzibvisei kumunda kwangu munoda kudzipisira kumba kwenyu dzinonhuhwira vanhu dzakaenda kunopisira kunzvimbo imwe yegoronga ndokubva dzapiswa hapana kuita 3 days pamba pamai ava pachibva pafa chi mwana muzukuru mwana mwanakomana zvakaita kuti vati isu takanzi mombe ichaorerwa chi parufu inyenye kutaura ndeumwe musha isiri nyaya ipamba pafarufu 7 pamba pevanhu 7 pai mubatsiro umwe kusangisa magamba atakata vapa ndokubva kwaenda munhu ikoko munhu akaenda ikoko akati izvo handisi kuda kuti ndisangane nemunhu uyu bote ndira kugadzira pana pandobva ndaruwa pasi inini ndiri parufu pavakatumira kuti izvo vada kuona munhu parufu ndakati handikwanisi davinga panapa mushure mekunge ndanyeverwa nomwe munhu kuti kwete chora nyaya yako uyendi usaende ikoko amai ava ndopa vakabuda zvokumanikidzira vachida kuuya parufu vauya parufu handida kunge ndaziva vanhu ndakakona vachisumudza musoro kutarisana kuti kuvanhu yavazosvika panapa panenge pachiita noise vachida senga vakazondikwazisa vachisvika pedyo nene vakangomira mufamba 3 meters ndokubva vadzokera vakazouya vakapfeka heti inenge manketi yokuzvivhara ndobva vandikwazisa patakabatira maoko vakandikwazisa vari kure vachipedza vandikwazisa ndobva vadzokera vakakukwazisai vakandikwazisa but vakandidzokera but vakandikwazisa tiri parufu ndokubva vadzokera havana munhu wakataura navo ndoka vakatuma zvakare umwe muzukuru wavo nokuti zvaitika zvakawanda zvese pane munhu 1 anove muzukuru mwana womwanasikana ainyatsowirirana namai ava achienda kwana mai ava achidzoka vadya here vabikirwa here but asingagari ipapo amai ava pasina mazuva ndo pakasvika pamba pavo umwe mwana apinda muyadi achitina mbudzi ndokubva vati kumwana uyu mbudzi yako udze vabereki vakuti kana musingagone kufudza mbudzi iendesei musango inorarama semhembwe nokuti ndokwa dzisingafudzwi dzikaona vanhu dzinotiza tikangosungirira mapurasitiki mumunda dzinotiza hatidi kunetsera zvinhu zvine vanhu mwana ndobva abuda mukati medzimba pane chibhurani chinoita zvokufenda kana chiti kufenda anogara kumambishano zviziva zvokuti kana muchidhaya mvura chinoita nguva yekuti hachisina pawa chareruka mvura haichabudi vanhu vombogara vakamirira mvura vakamirira mvura kudaro mukoma KB ambuya ava vakazosvika chibhorani chinotika mukambozorora mukamira chikazotangwa chakubudisa mvura vanhu vari mukiu mwanasikana uya wekubodzi kuti nambuzi akuisa mugomo wake mbuya vasimba mukiu vakabva vati tanga kuisa mugomo wangu dhani wavachiwiri benefo musikana wandiri kutaura 12 years zokuberekwa achangotanga kuratidza kuti kaka musikana mai vati mugomo mwana yakati aimi ndakamirirwa kumba ndira kunobika handingaise mugomo muno ndengeye kusikana kwamai ava vanhu vese ndobva vamiri vakangoti vakatarisa mai ava ndokusumudza ruoko rwavo ndokunorova pamuromo uchi wemusikana mwanasikana kutanga kutobuda ropa ndokutanga kuchema ndokusiya mugomo wake ndokuenda kuba kunoudza vabereki vake kuti dede sei ndarowa regai ndikubatei muromo mberengwa chakaoma timbonzwa zviri kuitika munyika nekunze kubudikidza kane nhau mutundi washona nandebere ntawe go pana 11 o'clock. Elizabeth Chengeta. Chikamu cheutore Zimbabwe National Army che2 Infantry Brigade chiri kukurudzira vagari vekwamutoko nemurewa kuti varambe vakagadzikana pamwe nekufambira mberi nemabasa avo panguva apo chikamu cheuto ichi chiri kuita chirongwa chacho chemabasa acho. Mumashoko mukuru anoona nekudyidzana kwechikamu che2 Infantry Brigade neveruzhinji Captain Muchero vati chirongwa ichi icho chiri kudaidzwa nekuti chipembere chinotonga chiri kutanga musi wa18 kusvika musi wa29 mwedzi uno munharaunda yemutoko nemurewa.
vawedzera vakati pane matanho akatotorwa nechekare ekuona kuti veruzhinji vachange vakachengetedzeka munharaunda iyi panguva inenge ichiitwa chirongwa ichi. Urongwa hwakanangana nekukwezva vemabhizimusi vekune dzimwe nyika kuti vashandire muno hwakaparurwa nemutungamiri wenyika Comrade Emmerson Mnangagwa huri kubereka michero zviri kuonekwa nezvirongwa zvekuvandudza zvivakwa zvakaita sechivakwa chitsva chedare reparamende, nzvimbo dzemabhizimusi, maservice station pakati pezvimwe zvirongwa zvikuru. Zvirongwa zvikuru zvakanangana nekuvandudza zvivakwa zviri kuitwa muno mucherechedzo wekubudirira kwechirongwa chekukwezva vemabhizimusi vekunze kuti vazoshandira muno, uye zviri kuumba hwaro hwekuti nyika inge yave neupfumi hwakabudirira panozosvika gore ra2030. Veruzhinji vakataura nevatapi venhau veZBC vakarumbidza mutungamiri wenyika Comrade Emmerson Mnangagwa pamusoro pekuparura zvisungo zvinoita kuti zvive nyore kuvamba mabhizimusi muno. Pane zvimwe zvivakwa zvikuru zviri kuvakwa muno zvinoburitsa pachena mashoko emutungamiri wenyika avanogara vachitaura kuti nyika inovakwa nevene vayo. Uku ndiko kupera kwenhau dzino. Tathokoza paZBC National FM nthawi 3 minutes past 11. Indaba zifundwa nguElizabeth Chengeta. Uhlangothi lobutho leZimbabwe National Army le-2 Infantry Brigade lukhuthaza izakhamuzi zaseMutoko leMurewa ubana zibe zilokhu zihlalisekile njalo ziqhubekele phambili ngokuqhuba imisebenzi yazo njengenhlalayenza ngesikhathi lolu hlangothi lobutho luqhuba-ke uhlelo lwalo lwemisebenzi yalo. Embikweni wakhe isiphathamandla esibona ngobudlelwano bukaZulu kanye lohlangothi lwe-2 Infantry Brigade uCaptain Muchero uthi lolu hlelo lona olubizwa ngokuthi Chipembero Chinothunga luqalise mhla ka-18 njalo luyaphela mhla ka-29 walonale inyanga esiqintini seMutoko leMurewa. Bengeze wathi ukuthethwe amanyathelo okubona ukuthi uZulu uyabe evikelekile ngesikhathi kuqhutshwa lolu hlelo esiqintini lesi. Uhlelo luhlose ukuhuga osomabhizimusi bakwamanye amazwe ukuthi bazosebenzela kuleli olusungulwe ngumongameli welizwe uComrade Emmerson Mnangagwa soluletha izithelo okuveza zehlelo zokuthuthukisa izakhiwo ezidosela isakhiwo esitsha sedale lephalamende, indawo ezigxotshelwa amabhizimusi, indawo ezithengiswa amafutha ezimota ama-safe station phakathi kwezinye inhlelo ezinkulu. Inhlelo ezinkulu ezihlose ukuthuthukisa izakhiwo eziqhutshwa kuleli ukuphumelela kohlelo lokuhuga osomabhizimusi bakwamanye amazwe ukuthi bazosebenzela kuleli njalo kubumba uhlelo olujonge ukuthi ilizwe libe selilomnotho othuthukileyo ngesikhathi kufika umnyaka ka-2013. Iningi labantu abakhulumele intatheli izindaba ze-ZBC bancome umongameli welizwe uComrade Emmerson Mnangagwa ngokusungula izinqumo ezibangela ukuthi kube lula ukusungula amabhizimusi kuleli. Ziyaphela-ke lapha lezi ndaba. Ilipo after 11:40. Somewhere at 11:40. Okay. Zaka
Lekezani ndipasa kutenda kumafuta ya nkhumba kuna Elizabeth Chengeta wati urengera kamfeso muntu ndi washona pabodzi kana Ndebele kusiya nthawe zili pana 8 minutes past 11 mukoma KB ichocho kwa mutale munu uyo ari kunzi anorwara nenjere akamboyenda ere kuchipatara kunoongororwa kana kuti vari kungofungidzira ndinonzi Maki pawapingwa paguruve Zvivindi village ndimhoresero ka forgive nyama dzawo KB na Bozo kwa mutare murume uyo harware nenjere but ndiye zidya vanhu mugomo wazhinji mayongo munzwira mumabhuku manyayi kwa marange munomuona live manje mukaye wabvunza ndiyo imbwa dogi ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zhuwawo pachongo mafamo muguruve hazvisirizvo ndabvunza kuti chisikwa kana kuti mhuka inozikanwa nezita rokuti ayamusamani imhuka kana kuti chisikwa chipi yes hey Baba Isabel mataura kuti mimi pane musikana akanetsana na gugu ava ari pachibhorani chikanzi ndoda kuchera mvura musikana achibvaramba achibvarohwa ndobva tanga kubuda ropa yes right icho kwade muri yeZimbabwe musikana yarohwa akabva siya mugomo wake ndobva siya mvura ndokubva aenda kupi aenda kumba mai avo vakaitozoisiwa mvura nomanga achiteerwa mashure foshoka vakaitira mvura vachibva vaenda vabereka pavakadzoka vakatosangana namai avo vachidzoka kepiri pachibhorani ende kana vadzoka pachibhorani vanongosvika vachisa mugomo wani pamberi munhu chikuru haasi chinhu chihombe anenge chinhu chidiki chake right ndokubva vadanoona baba ava nemudzimai wavowe zvikanzi kwa mwana ari kuti arohwa kumaroverei mwana pachibhorani panaona akaonda kudai so mai vashoko rakakwanisa kutaura nderekuti handidi kutaurisana mashoko nemi nokuti uyu mwana kana arohwa neni akafanana nekurohwa nemi nekuti ndiri mubereke ndakandichiranga okay ndoma sokatirwa nemuchembere ndange ndichiranga kurohwa kwaitwa neni hakuna kusiyana nekurohwa kwaitwa nemi nokuti imimi neni tiri mubereke saka ndaranga mwana right nokuti mauya bhatapisani maziva zvaita mwana ndokuti amuzokandira mashoko akaita zvokuti vanhu vakadzika vachikandira mashoko baba vemwanasikana uyu ndokubva vataura vakati taneta amurove umwe futi ari kuudzwa nje ndo amai vanotyiwa inova shasha gokuvaya ndokubva vanzi amurove mumwe munhu wandiri kutaura ari pasi pe50 years akaisa mashoko kuna mai ava ende ane vana 2 chete akauya sei nemukadzi wake mukadzi anga akanyarara but murume ndiaita sei ndiye aitaura murume uyu kana tikada kutsvaga muukama mumhuri iye yekupfeka wanda iye muzukuru zvokutoti pakaitwa chikaranga chokunzi tiri kukubatsirai toda kuti muzoona zvinoitika aiyepo wasdei ndobva anyarara madzokera kumba kurume kwakaitira mwana uyu amai ava neruoko ruoko iroro nongada kusendera kamuka rakatuta mukoma kuita sekunonzizo paiswa dombo pamusoro peruoko rwazvimba rwambuya vaivaya rwazvimba maive kuzvimba kwaita ruoko rwamaika kubva kuzvigunoko rakutokwira kutaura kwandudya ruoko rwakazvimba kubva kuno kukwarakaruva narwo kunobuda kuita senge kubendekete right rwakuzvimba right amai avachibva vachiredzera akati muzukuru uyawi ita kuti vana vangu vauye vandinizochipatara vana vaya vaya mukoma KB hakuna ari kuenda mai avo ndokushovedza sabhuku
kuti vana vakusira ndiri kurwara but vasina kundibatsira sabhuku haana kuenda kunoona mai ava akaita zvokutumira kuvana kuti vana kwanzi mai venyu vari kuita sei vari kurwara. Saka ruoko rwamai rwadaro manje ndo pavakaisa mashoko manje ekuti izvo ndiri kukumbirawo zvakare, ndo pakaiswa shoko rekuti ndiri kukumbirawo zvakare kuti ini ndisvike panzvimbo. Ndine zvandoda kutaura but zvandiri kuda kutaura ndoda kuti Bhosvo uchizvinzwa but ndoda kuti mambo vange varipo. Hey, Sabhuku vanga varichi varipo. Vange varipo. Ndichitaura naSabhuku apa handina kuenda. Yanga yanyari pafoni. Sabhuku vanoti Bhosvo uri kudiwa paya pana mai vari kudiwa but kuri kudiwa namambo. Sabhuku ndokubva vaudza mambo. Vaudza mambo, mambo vakati aiwa ndine zvakawanda zvandiri kuita misangano nemamwe meeting andiri kuita. Sabhuku endai. Sabhuku achibva ati inini kana mambo musipo inini handiendi. Ndokubva ndataura namambo. Mambo vakati Bhosvo unokwanisa here? Ndikati ndine kwandiri kuenda. Okay. Handikwanisi. Imimi mukatosvika zvakawanda ndingatozvitora kwamuri nokuti ndime mukuru wenzvimbo. Mambo vachibva kuti kumuzukuru uya anotyidzana naamai ava anoenda pamba chivacherera mvura. Tiri kukutuma muzukuru, enda kuna mbuya uvaudze takamanikidzika. Pane zvese zvavangachida kukuudza ngavakuudze. Ozvitaudza. Right. Shoko randakaona ndiri kuti hakuna anoda kusvika apa. Muzukuru akati ndaenda patireka ndigare ndakuudza imwe nyaya dzimwe nyaya. Zvavakataura mbuya vari mukati mekundiudza. Mbuya vari kuti nguva yangu yakwana. Ndakuda kufa but ndona zvandira kukuudza semukuru wenzvimbo. Mbuya vari kuumba vane hari. Hari yavainayo kahari kadiki kakaita senge mbiya kuti hari hombe. Okay. Mbiya tinongoti ihafu hari. Right. But mune tsanga dzechibage dzirimo. Tsanga dzechibage dzirimo mbuya vari kuti izvo. Muzukuru kana vauya ndoda kuti ndivaudze. Zvauri kuona tsanga dzechibage dzirimo mbuya umwe. Ndo basa randakabata ava vanhu vandakadonhedza. Saka ndaida kuti Ishe kana Sabhuku vauya pano. Vakomana vakasvika panapa kana uchida kuzvibuditsa uzvibuditsa. Chibage chiri mukati mumukato mwishi ndo vanhu vandakadonhedza kana kuti vanhu vandakauraya. But ndoda kuti muzukuru kunyange uripo pauchasimudza tsanga imwe nimwe uchikanda pasi ndichake ndichiri kuudzai nezita remunhu wacho Baba Isabel. Saka ndoda kuti mambo naSabhuku vauye pano. But nyaya iripo mukuma kepi hapana ataendako. Mambo vari kutya. Hatingati vari kutya. Mambo vati vachine zvinhu zvakawanda zvavari kufambira. Nai zvinhu zvakawanda zvamuri kufambira mambo zvakaita sezvipi iri muri kushedzwa nagogo ava? KoSabhuku. Sabhuku vati inini pari kudiwa mambo neni. Asi inini mukuru kwandiri ndi mambo. Mambo ndavasvitsira shoko mambo vari kuti chii? Ndine zvakawanda zvandiri kufambira. Ende akazokwanisa kuti chinjira mashoko nemuzukuru uyu ndiwo mambo. Muzukuru achivaudza kuti ndizvo. Saka pavakaudzwa mambo kuti ndo mamiriro akaita nyaya ndo zvavari kudirwa nagogo vakati kudini? Mambo vakati ndakuchida kuti nditaure nani nambuya vako ndivaudze kuti kana ariwo mashoko atamanzwa pane zvimwe here nokuti nguva yekuti fambe hatina. Right. Kambiya kacho kamuri kutaura. Kambiya mukomakeke. Kane tsanga mukati. Mungaziva here approximately kuti tsanga dzimo dzingasvike ngani? Tsanga dzirimo mukomakeke dzakawandisa. Kana ndisingakanganisi sokutaura kwemuzukuru. Anoti iye kana ndakatarisa handina kuda kuti ndiverenge nokuti handina kunziverenga. Okay. Dzinogona kudarika 40. Dzinogona kudarika 40. Sokufukidzira kwake. Zvichireva kuti tsanga idzi imwe neimwe munhu. Ende pane nyaya ndasiya pakati mukomakebe. Pavana ndakataura kuti 2 vanasikana vakafa kuti umwe mwana wacho akafa ipapo. Muzukuru mwana wemwanasikana. But mwana wemwanasikana uyu akachigara pamba apa. Baba vake vaitonetsera kuti musikana uyu akaita mwana ari pamba. Zvakaita kuti tibvunze kuti izvo vanhu vese vari kufa ava ndiye family imwe chete iyi. Why mwana uyu afa but ari muzukuru? Ane ukama hupi? Ndikatoudzwa zvakaita kuti pane mashoko ekuti izvo pakatomboita nyaya yakaenda kwashe yokuti pane fungidziro kuti mwanasikana uyu akaita mwana nehanzvadzi yake muno but yange isiyoenda ivinga. muri kutaura kuti izvozvi kuenda kwamakaita kumberengwa. Yes. Gogo ruoko ruchiri rwakazvimba. Ruoko rwakatozvimba, hakuna mwana aenda ipapo. Hakuna munhu ari kuenda ipapo. Ari kusvika ipapo muzukuru.
chiitiko chekurova kwakaita gogo mwana kuchibhorani chakaitika unyoro huno amai vakasimba ruoko izvezvi ichiwe ndikutaura navo ritoti izvo izvezvi zvikunofana kuti kuendwe bhati vari kuti simwatsauriki. Hey, pane mubatsiri wamakabvunzwa imimi kuti tinoda mubatsiri. Mubatsiri akashedzera kuti kana ndichienda kumbereka ndiri kuenda kunobatsira kana kuti kunoshandira vanhu vakawirwa nedambudziko pasina amai ava. Aiwa ava ndiri akaendere mubatsiri akaenda akangoshanda akati aiwa muchaona zvichaitika bhati inini handiri kusangana navo. Achibva atsoka. Mubatsiri ndiwe kupi? Mubatsiri ndokwarari. Ndiyakaenda kumberengwa nekuti vakaita zvekukumbira manhamba kuti ndipewo manhamba ndikapa manhamba ndikuenda kuita 4 pamanhamba ndikuenda kuita 4 pane 1 mubatsiri akaenda zvichienda ndovawirirana panyaya ipi. Ya zvakaoma. Saka izvozvi vazukuru kana kuti vana vagogo ava havasi kuenda kunovatora kuti vaende nayo kuhospital. Kutori noumwe mwana wamai ava ari muno muHarare anotoshanda basa rinooneka, basa rine zita. Yes, ari kushevedzerawo kuti inini basa rangu handizivi kuti ndopiwa ofu rine. Hapana ndikoti handidi. Munhu wese nechikonzero chake chiri kumukonzera kusaenda. Tipeiwo mwenje piyo pasi pane rima. Tipeiwo mwenje piyo pasi pane rima. Ya yemeniwo varoya vanapiro mumba. Ya pakaipa. So ishe vaudzwa nyaya nemuzukuru anofambidzana nagogo ava kuti ndiwo mashoko ataurwa nambuya. Ishe vari kushedzera kuti pachine zvimwe here havasi kuda kuenda ikoko. Vakabatikana. Tikati havasi kuda kuenda tavapinza mukona. Baba Isabel, rekai ndikuudzei chinhu wani chamunofanira kuziva. Yes. Pasi rino hapana panonzi ndakabatikana handina nguva. Asi kana chinhu chakakosha unocreata, unowana nguva yokuti uende kwazvinenge zvichifanira kuti zviitike. Saka ishe vanofanira kuenda. Ishe vaifanira kuenda. Kungoti ishe pamwe vari kusaba. Ishe pamwe vari kutya kuenda ikoko. Hapana pamunoti hamuna nguva, even makabatikana Baba Isabel, munocreata. Tomboti baba pati. Yes. Ndimi panguva ino muzukuru wasekuru. Mwana wakubereka. Ndimi maita ishe munzvimbo iyi. Right. Nhoroondo nekwairi kubva uko. Manzi huyai. Maita sei? Ini ndaienda. Amai. Ndaitora sabhuku. Ndaienda nasabhuku. Pamwe chete nevamwe vakuru vemunharaunda. Tunonzwa kuti mashoko ada kutaurwa nambuya ava anoti kudini. Nokuti hazviite kuti mbuya ava vashupika kwavari kuita ikoko vasina kutaura nevakuru venharaunda. Pane mashoko akakosha anofanira kuti vaudzwe. Sababa venzvimbo ngavaende kunoona mbuya ava. Ko iniwo hangu baba pati ndingasvika here vakuru venzvimbo vasati vasvika? Ipapo ndo paisafanira kuti zviitike kuti imimi moenda kupi kunoona gogo ava vakuru venzvimbo vasipo. Saka inini safe. Imimi makaita zvakanaka. Yes. Maifanira kana dai makaenda maifanira kuenda nevakuru venzvimbo. Right. Rekatibonzwa vedare 0713938538. Right. Kachikanga karachengetiwa nambuya ava kari kukara paponi. Mataure mimi kuti pane kapfuko kana gogo ava. Yes. Kari kugara pa. Kandogara mumba mavo katori pachena.